Watanga mnanu ukienda. Tuli kana tripa mbonga beza sia full. Pesi para nika kifuni. Mwenda umunda. Anga ngoni kifuna kwa shiru kwa kumtu basi. Alaska pamba ntuma hapo au ndo kesi. Kangono buda ile nasia au kifuni. So kaza itika phone yangu ya kazofa. Pesa malai phone wangu. Pesa malai phone wangu ili paka batola kwa phone kankari kukambuji pamba. Pesa wallahi kambuzi. Wallahi phone ngeni malai saka. Indaiti ndikapata phone ngeni malai party. Andakita nini line ngeni kwa. Muswa 5 December. Ndakuba mungu ndia ngatu mafuni. Alko charge. Kipanda pata phone hii ngani. Yes, and we can connect to Bluetooth. Ndiritsi music ndopanda kafunda sangana nima for report how out. Ipanda undatsoka. Ndatsoka ndokutanga mufuna ndikatanga kuti program mbuzi kaona hapo kwanza ndo shangiza. Ndatora paneno. Ichi ndatsoka kwa ipanda kaona mufuna kuti unomutara nendi yani. Achivambutanga ati akuda mino zamfungati ndizo arutawe mutanda ada mino wako mino wa machi tubakala veta nalo ndimana ngomba ndubaka patanga fabuda chini enda kumba kuti panduko kwa hoteli tubaka pafu ndio kichi tubaka patanga utawa story kama ukona matanga wangu washika basi Nangu tanga kundi kuninga peka ni na china masho kundi sentra na ngono katla masho pengo mpaka kundi peka ni kata nsaka ni kasangani asonga za kwa ai chima komi ada hawa ka chini nani ndipo na masaba kwa maku kucheka saika basi tango tara kapona Saka sina bate. Ile mtagi kana ina mtagi kwamba sipetu phone rani ala phone ni phone. Badas kumata splash mama mimi. Kwa phone. hai kama wenyewe wakashika papi nikuti wana wakuruka wangu taoni ma messages kwa phone Tina hiyo sasa kama hiyo. Asile makona ngoma hii kwa mama shika Sawa. Ndio kwa mama ni ngoma ya kadini sasa sanga baada ugenda ndio sanga kazi. sa bano venga usika December pasina chama zoita taura daro chokwadika nikuti toda kuti munhu aripe zvakakodzera nechine mhosva dzake Ndikutaka zokana. Ndikutaka zokana. hamuna kumbosvirana Aiwa. handidai kumbira makumbo Sasa atina kumbosvika palevhero ndopakabata mabhizinesi. taura chokwadi kumborina relationship yevanhu vakuru inonzi ndevana vaduku vanotora kana 2 months vachingotaurirana chete zvingaitika here izvo nekuti tinoda kuti isusu ane mhosva yaakapara akapoipoya mudakararai ragore rapatrick saka zvaakapoya mumoero iye zvezvitongoenda ondoripa mhosva kaunda ongoti kupfimba zvako obva aenda haoni kuti anenge achizonyadzisa murume wako kuti no ndakatomugezera Ndikutaka chobata atina ndakakamboita ingotaka pafoni because ukamekona atatisina because nguva zhinji ndaisitora nemurume wakumashoko. but ikarudara kuti makanga wakugara nefoni ende anga asingagari newe Foni ndaiviga zvinoda gore rese handina kumbobvira rakatesa. Handina kumbobvira rakatesa. mameseji asati wanga wese awakaona mameseji waitaura waingoti akafona achiti ndakusuwa kusuwawo
Ndio nyasogare kamuti kari mudhuze nemunda ndinyasotaurisa pakati pemwoyo wangu achivhataura ndopakabva daidzwa nabhuku wangu ari pafoni, ndopakabva tiuya nikuende pakadaidzwa, ndopakabva tirini kuenda soenda ndazopiwa mapiritsi ayo inotanga ari mapiritsi yaitaura kuti ndazonopiwa mapiritsi ayo. Ndo achiti ndakusuwa kunyepera dare rinotaurwa chokwadi, so that dare ripe mutongo wakakodzera, nekuti haungasui munhu waungotaura naye chete pafoni. Tangotaura tese pafoni zvokuona tasati tomboonana taizopurama kuonana pamberi asati nakutomboonana iyo wadare vachangani matadari kuita mukomana ndezvitaura mukadzi panyaya yekuti ndakusuwa mukadzi wachitaura ndakusuwa ari kunyepera dare wakasangana nabhosi chawakanga wasuwana ndechipi vanhu vaitaura pafoni chawaiti uyu ndakusuwa chii ende ruri rwepafoni unozosuwa chii ende unosuwa munhu waanotombosangana naye. Nyaka chakami vakare ndikuona mapiritsi akutaurwa paya akazotaurwa kunzi zvaita ndaana mapiritsi kutaura kuti ndekuchengetedza kuberekwa nekuti pasina mutambo kana pasina mapiritsi, saka kuti mapiritsi ngaawana kakuti chiwi yati waiita wana kama chokwadi kungonyepera akunyepera kuramba usasaramba iko zvinezvi kuti hapana kupfimba so akutaurirwa chokwadi zvamakaita waingoiramba muri mese achitauri ndakuona makachena makumbo ako akazodai nditwanga achida achikomenda saka ndopamakadana kusvikira makuzopanana mafoni muchitaurana mufoni, saka zvinokosha, saka izvozvi chinyatsotaura chokwadi kuti kunyangwe namapiritsi amwe ngeekudzivirira amwe ngeekutobvisa munhu hatichazivi kuti mwanga kuda kutamba ipi, ngekuti zvese hazviiti musati masangana murume nemukadzi kuti ndokuda kana kuti tadanana hunge matosangana. mutongo wakanaka ikipachena changamire kuti mayawa pawaizoiga foni chaiwatadzisa kana wanga usina kurara nemunhu chaiwatadzisa kuti watauriwo murume wavo kuti nina nhingi ari kundipfimba chii, uyezve chawaiigira mafoni tikatarisa zvenyaya iyo yemapiritsi iyoyo kana kuramba kwauri kuita mayawa kungoti mayawa wari kutozivawo kungoda kunzvenga dare asi wari kutonyasotoziva kuti zvandakaita ndakara tese. Isu tiri vanhu wakadzichaizwa wakanyatsokunzwa nyaya yematauro utomeya watonyatsokuona kuti chokwadi warwakarara wese changamire chisiri kuziva talent tamukubva kumutsanana kana dare rese kana nemamwe madzimai ari muno kusangisa nemurume wavo wese vane pfungwa dzekuti zvishuwa zvakarara mese. Chikonzero chekutanga iwewe wakarohwa une murume wako wakaenda kunodanana naJoy Matambira, manga musina wimbiso yekuda kuramba murume wako unorohwa naJoy. Contract yekudanana kwenyu yanga iri yekuita sei? Taura wega nemurume wako yekurara sasakautaisa kuraramisa chika one mira. Chechipiri, dare rinogona kupa mutongo uchiteedzera zvauri kutaura iwo wakadzikira zvinoita short change your husband. Pfungwa idzodzo hadzimupereri pamurume wako aziva kuti izvi zvakaitika chete but aripirwa mudzi iye arida mombe mbiri
ingotaura zvaunotaura kwete zvekufuura dare izvo chaizvitauro zvakaitika dare roone kutonga zvinowirirana nezvakaitika pamukadzi wemunhu ende kuregera kuuya kwake inhau yekuti anonyanzoziva kuti ane mhosva. Kusauya kwake angoziva kuti ndine zimhosva, iwewe woda kudzivirira mwana asina kutouya kudare zvakare. Haupaoni kuti kana murume wako utomunyadzisa kudare, muri vasikana here nemukomana kuti munoti ati ndakusuwa pafoni nekuti hamusati mamburara mese, iwo hauzivi chinonzi kurarwa, musikana haazivi chinonzi kurara, mukomana haazivi chinonzi kurarwa, zvese izvozvo. Taura chokwadiso zati dare rinoda kuti ribatsire murume wako auya nenyaya yekudare. Ndo peposi yedare. Dare rinoda kuti ribatsire, kwete kuti zvakatoitika nekuti zvakatoonekwa nemurume wako. Hapachisina difference, but difference yaapo kuita kuti dare ripe mutongo unokodzera nekunyangadza kwakaita murume wako. Iwewe anoendwa achifara kuti mukadzi wangu ari honest. Makachana ndiona kuti kutaura kwepafoni kwawaita kuti ndakusuwa, ndowachitaura kuti aisuwa kukisana here, kubata magave here, kana kuita sei sekuti kusuwa kwaitaurwa hakuzi kwekuti ndakusuwa pakunyengana kwemuromo kwaitaurwa. Imitaura chero kuti akambondibata asi haana kuzoita chiro neni. Dare rojekesera kuti wanga wari muprocess yekudini yekuzorara wese. Makakwirana kangani? Sangobata zvakadzungutso. Angokisana chete. Mande mudii. Makakisana Angokisana chete. Natomhanya mtwacho, ungatori manheru. Rume wanga akasina kuenda mutora. Andatomhanya kuti foni yake inge itori ngafona chikoro chiri ngaukhatisa Ende ari manheru pasina vanhu ari zvinotora nguva yakadini? Zvinotora nguva yakadini? less than 5 minutes. Saka 5 minutes ingashotese kurira kwefoni. Ndina kutomburara naye changanisa. Kurara naye Shangane, musikana yakangotenderedza dare nguva kupedzera dare nguva. Mukadzi wemunhu zviya ndezvekubira kaizvi. Mukadzi wemunhu 5 minutes dzakutora dzakawanda. Dzakutozi zvekubira 2 minutes. Hazvimbotori nguva 5 minutes dzanotaura. Kukisana kutombundirana. Wakarara navo. Especially musi wekutanga. Gachangamene. Ndinoda kubvunza bvunzo mairi machinyi nandira kurara naye nekuti murume wangu achitora kubasa papasina nguva yandaisangana newe. Apa ndaakunzwa zvemaakutaura nawe kuti ndakakisana naye murume wangu musi weyo akasina kuuya kunditora. Zvaiitika ndezvekuti ndaenda kubasa kushopu kwamama. Saka time dzekuvhara aiuya omira kushopu mama. Madhezi iwayo ndopanenge pakatanga kususpecta kuti inini foni yangu sei tisingachaisiye pasi. Kusvacho hana kuuya munonditora mu-Thursday. Ndakatosvika kumba. Ukaona munhu akususpecta hakungoti nhasi unoyo munhu ototanga kususpecta. Handiti anenge atobvira kare kuita process oona kuti chinhu ichi chiri kudzokereka pese kuzoti akususpect anotombotanga asina chaari kususpect. Time iyoyo inenge iri kutodii vanhu muchitoita madhirei paanozonge wakuona zvaakuitika gore rinenge ratopera. Muzvaro macho Ndatoda kubatsirawo hangu nemukadzi kuti kudzivirira kwechikomba chedu kuti zvirege kubuda pachena.
asi zvino kutoparadza ipenyu. Zvanga zvakanaka kuti kana inini mukasaitira murume wenyu pane zvakaitika hamuna kurara, hamuna vamweyo ndimi munozviziva zvakaitika. Asi mukaenda kudivi remurume wenyu, imba yenyu inomira. Kana mukaramba muchinzvenga munzvengere wenyu mukutoparadzawo nemba yenyu. Ndo zvakati ndingokubatsireiwo. Ini ndikuona sekuti mashoko ari kunyadza hawo bedzi kuti wati joo, asi kutongobatwa uchikiswa uri mukadzi wemunhu zvakambofanana nekurarwa. Mukuona mai awa wataura wega kuti iye akati ndakusuwa, neniwo ndikati ndakusuwa. Kusuwana ikoko kusuwana pamuchero. Saka ngatichingoipeseri nyaya kutaura kuti ndakaita mai awa fu wakataura. Ndachida mukukumbira hangu kuti mai ava kuti ndazosara kuti hanzi vakatiwo mapirisi andanawo. Anga mapirisi ei. Pamapirisi iye anga akanditi arwadziwa nemuchesti kwezvakatongoita 2 days asingauye kubasa kwangu kuseri kweshopu yangu ndatoshandisa yandaishaya vanoshandisa saka ndaisamuona kuti ndinofanira kanisira meseji kanzi andikurwadziwa nemuchesti kandi ndamboenda ndikanotaura nasis kuti akawira paklinike vandindosodzoka mangwana vanizondipa mamwe mapirisi emuchesti anditidii asi kana zvaramba ndozoenda kwadokta mangwana mapirisi chinodzi asi zvekuti kurara angari mapirisi aita ndikurwadziwa nemuchesti ungaungoziya neutano hwake kuti nhasi arwara, nhasi akakaka, nhasi adi, wanga wakutoziya ka. Uri kuona relationship yenyu iri kutoratidza kuti yanga yatoo netime. Wakutoziya kuti nhasi ari kurwara, iwe wakutoziya kuti iye achitoziya kuti iwe uri kurwara, basi iwe uchitoziya kuti uyo ari kurwara, uyo amuka zvakati. Relationship yenyu yanga yatoo nerelationship. Zvauri kutaura iweyo kuti anotosendisa kuseri kweshopu yamai wako during the day. During the day makanga mutori netime yakawandisa. Anytime is Tuesday. During the day maitoswera mese usingasweri nemurume. Iwe utaura kuti hanzi hapana chakaitika. Hausi kuona kuti uri kunyepera dare. Maiswera mese zuva rese kubva makuseni kusvika takata. Makuseni kusvika takata. Makastoma haawipo haagara aripo every time. Ndima itoziva kuti nguva dzinedzi kune makastoma, nguva dzinedzi hakuna makastoma. Kana kutombovhara. Munoona wanga nagore. atina kashema Mani. Right, you know, moditi. Maya kutaurawo kuita kutenderedza dare ezvazichita murume uya angachiti uya nokumbira ruregerwa hapana zvandakaita asi achikumbira kuti kwacho ndakusuwa kwawaisuwana kwacho kusuwa chinhu ichocho icho chawaiita ndo chawanga wakushaya time ndo kusuwa kwacho haangadudziba ndo kutodudza kwevanhu vakuru kwemukadzi wemunhu wakatozivana kakawanda kudarika murume wacho chekuti waisera wese kusitoro alani vaitobva shoko wotombotamba ndokusuwa kwawaiite kuzonda kusuwa papa nenguva vasati vasangana vari vanhu vanosangana madiro ndokunzi kusuwa ndakusuwa chamwana chinhu chiya ndokutokwamudzira ipapo hapana kusuwana kunganzi tasuwana mumwe ari paseri kusuwana sei mumwe ari paseri hatipane zve zvasuwana chiona maevhiri because ari paseri anongoya achikuona saka munozosuwana sei ndo mubvunzo uripo mungasuwane sei imi muchigara mese uyu ndo aitozoona manheruo but uyu shopu yake iri paseri iwewo yako iri paseri woti tasuwana munosuwana sei shopu yedu zvairi andaimbokwanisa kugara shopu ndichibula chienda kuseri kwayo
shop ya mama yake ikataza ni shop yako naye wa mama. Saka unaenda usikara naye ditete anoshanda mtu magogo. Kana tazo pala zangu pando bila shop kana ndo asia shop kwa ndo panda zenda kumba tena. Tena ndo taisia na mabela. Saka madira hii ndio nati. Acha hapana zinaitwa kuziwa. Haiji. Tengo cha la nyaya tripanzi kana inda kuda kuitosha nenda kutana na msiani. Ndio msiani ndo bila shop. Kwa nini ngoja. Iwe unaenda kubiri. Uyo ane business lake ushobo usinsero. Attention sa toilet yo, attention sa toilet kwa kana na nasi. Usuti munye. Dingasere yo. Right. Dare notici. Chokwadi munwe anofana kuti gomba iri riripe ndoita kuti pachena mombe dzataurwa nerinonga apiwe idzodzo nekuti murume uyu atorerwa nguva yakakura pachitambwa utsotsi hwakaoma ende aiwe ichitaridzazve pachena kuti hafi akabvuma uyezve achizviziva ngaapiwe mombe idzodzo. Neushakopo wa mundo mbunasuri panyaya ino mwechitendera yakakodzera benoritira mbudzi mbiri kudaro kusarai kwake kudaro zvinoti hapana munhu anogona kumiririrawo nyaya yake angozobvumira nyaya yake ari pekoko kwaaripo saka munhu wechete nembudzi mbiri kudaro ndozvakakodzera tombo wabuda mambo ichokwadi ngezvemombe vanhu vanonyinga vakadziwa imombe saka zvadaro izvi nedzedare zvose zvitaurwa kumushinga ndo zvinotokosha ndo zvinokodzera kuti kutsenga kubuda mai ava wakayana nazvo ine ndinofunga panyaya dzekurongerwa wakadzidza wakapirwa mitombo inilaitika vanhu vanoenderera ndiri kufunga kuti zvipamwoyo pauyu kuti asunungure bundu rake zvaataura kuti mombe mbiri apiwe zvakadaro ndokuti asikwanise kusunungura chi bundu rake riri pai kuda kutsigira mutaura ataura nyaya yemombe dzemambo ndakona ndechiri muridiki kana kwakuti mutambo wokutamba kwechikanzi anogona kutsigira manya zvakanaka agara mudomao ndikuona kuti mutongo wanga ataura mumovesoibara nekuti mai ava kuviga kwavo chokwadi havazi kurambana nechikomba chavo ndikaviraza kuti vanoda kuputsa imba yavo muno saka kuti aputsirwe imba asina chaakawana kana akaroora handino zvinoita zvinhu zvinorwadza vaarwadziswe muno zvaakaita nemukadzi womunhu imba yebundu kwaakaopiweoikwandei epanoguma ngavendatora mombe mbiri idzo dzinenge dzinakusingapa mama apamboichangamdaitika kuti kunyika mukadzi womunhu ingori mombe saka anobvisa mombe imwe chete obvisa mbudzi nhatu kudai obvisa mbudzi nhatu zvedzaanofanwa kungobvisa dzekusauya kudai saka mbudzi 6 kudai mombe imwe chete kadzi. Okay. Right. Tichiona nyaya iyi achitaura mukadzi uyu anogara anotinopa kufimbana hatina kuzorara tese ndozvatandiri kumutaurira iye mukadzi uyu kuti mutongo une justice unobva chete pamashoko aanotaura anosapota nyaya yake. Kana ari kuti iye haana kurara nemukomana akange andifimba chete iri pastage yekufimba asina kuzorara naye ndo ataura kuti probability kuti chinangwa chekuzorara chachapo asi wanga wasati wadi
pachine maintelligence. Saka dare ipapo handizivi kuti munoti panobviswa zvakadii ndati tionesana. Kachakambiri pane pandikuona pasiri kuramba pachikuda zvakanaka. Ipapo panokwanisa kutibatsira pakuisa mutombo. Mai avo wanyatsobvuma chaizvo nemuromo wavo kuti wakatsvodana nemurume uyu. Saka iko kungotsvodana kwega tichitarisa isusu kutorara nemukadzi wemunhu. Kungotsvodana nemukadzi wemunhu isexual activity. Saka zvega izvozvo zvatopa umboyo kuti mai ava wakaziwana nemunhu. Mubvisa chii? Obvisa mombe mbiri. Chamba chidzoka kuti mombe wechete nembudzi mbiri kudare ndozvakakodzera pane nguva muga. Ndinotora ndinotora nomuchinda nekuti hapana penetration yakadii yakazoitwa. Asi dai pakazenge paita penetration ndopataizoti asi sekutaura kwamuri kuita pachivanhu kuti kutotsoda kune kwakunzi watodi watonyengana nemukadzi wangu, nekuti pari pachirungu kiss does not mean anything. A kiss does not mean anything. Unotoona vanhu vachikisana chi Navarume vese. Postora anokisa. So nenhau yekuti pamba nemaintelligence ekuti probability yekuzondorara tese yanga yapo. Tiri kuedza kuti timutsanangudze kuti chiitiko ichi ndo chichazotora weight yemutombo watichazonge tichipa mudare, nekuti tichiona kuti maamasvika papi. But aramba taedza kuti titaure ataure chokwadi, aramba kutaura kana toti pamwe ataura chokwadi chake kuti ndo pazvakanga zvasvika. Saka naizvozvo tichitarisa kupfimba, murume wega wega anopfimba, vakadzi vanopfimba every day, but vanodii vanoramba, ende akapfimbwa haana kudii, haana kuramba, akabvuma. Saka kuti titi uyu ngaabvise mutombo wakadii wakarema pasina penetration, toona kuti justice inenge isina kudii kuzoitwa nemwazvo. Saka anonopuhwa mbudzi nhatu, so that vakadzi vazive kuti kana nyaya dzakadaro izvi dzakaoma, vanofanira kuti vataure chokwadi kuti zvibatsire dare pamutongo. Anobvisa mbudzi nhatu dzekuti akanga akapfimba mukadzi wemunhu, then kudare ounza mbudzi mbiri, nekuti zvine matemo zvinourayisa nhau dzekupfimba wakadzi wewanhu. Tirikuzviona kuti vakadzi wewanhu pane right iri kuitika yatinotoda kutozokumbira hurumende kuti imbongorere kuti chikonzero chei. Pamwe tombotanga kubvunza naye chikonzero chei chekuti uzode chikomba murume wako aripo. Handiko munozviona varume wani kusawirirana, kuti nhau dzekusawirirana nemadzimai mumba dzinokonzera zvinhu zvakawanda. Imwe mwoyo yevakadzi vanobva vatirega ndikutsividzi, nenhau yekuti munenge musingawirirani, mamusingarari mese mazuva iyayo. Pane zvandakabata pafoni pake akamborana.
So pane kuti saka varume idzidziso iripo kwamuri kuti itai mutogare mudzimba inomadzimai enyu zvakanaka, nekuti tikatadza kuziva dzidziso iyoyo dzimba dzinoparara kamwe ndibota rinodi sezvinotaurwa naMugabe, tinashe Mugabe kuti bota rinodyiwa. Saka vanhu wiriranai muchisolva maproblems enyu mumba, asazoende kunze, nekuti chinozoitika unohurirwa nemunhu wepanze wepadhuze dhuze wanongotigara naye, ndiye anozokudyira bota rako iye. Ndichiseenzesa language yana Tinashe Mugabe.